Neiwe. Haugone ile kuronge dzembe dzako naiwe kana haugone kutokubvisa hembe dzako kutakwa kwakuisa bedroom. Changobva usvika. Uchangobva usvika saka uchibva kusvika. Ndozvaugona kuzvokubika muto. Mama ndaita sei futi? Ndati ndozvaugona zvokubika muto. Anyways, mwana ari kuti laptop yake iri kustika stika iyi. Haisi kubaka, haisi kudini, iri kushedha screen. Watenga kupi iwe laptop? Watenga kwana kurayira chako chako here kunyeredzi global technologies iwe. Hanzi iri kustika stika? Iri kustika, iri kushedha chichi screen. Aiita sei? Aya, hatibvunzi mwana kuti yaita sei. Nokuti laptop yaenda kana 2 hours pano. Ndangobva ndatobva kutoitenga manje manje so. Ndatobva kutomusira mu. Zvita reshop yawatenga. Iko kwamakatitoti ndeinonotenga. Kunyeredzi Global Technologies here. Kambani inosupplya mabiga companies. Mauniversity students. Shero nevamwe veinformal sector. Ha? Ndokwandatenga. Kunonzi kuchi? Kwamuri kutaura kanai. Nyeredzi Global Technologies chaiyo. Ndokwandatenga. Auminyi mate zvose kuti uri kudya mbikira mbikira. Ndiona. Ningirarasika. Ha? Ningirarasika. Kurasika? Asa unakura chanjene zvokubika muto wacho kamba. Ndikumbira risiti tone. Ndikurasika. Laptop yacho hana here. Sendi laptop yacho hana here. Laptop ya iri kushedha here aleni. Sumuka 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 izvozvi. Tindi. He? Ehe sumuka tindi. Kuenda upi? Kunyeredzi Global Technology. Aisi kushanda bata, andinu mwenye nisuwa bata jidende chako nwa wate. Andi maofisizi zuwe. Maofisizi, ee ya umta wate. Kisa chamba kutume mpeke apron, zizu ya kuna kuchi. Jule pasire eshe apron, jule pasire eshe apron. Apron yoye, unu kara uchini tukila apron ya mwye. Mama zungu zache buwone tichi. Wavere nga ilap. Wambo pavere nga ilap. Wapino, papa, pino. Mungwada nunga nangu. Mkase. Chisa ichi mruku chiziwa wele panichi. Atika mabuchu. Ana kumbobu yako, tenga pano. Tachitozorera mafuta kamugaba iro rawotenge. Ndiri kutsvaga laptop inoitira kuti mwana wangu aende kuyunivhesiti. Unonga achikoti madisertation handizozviwisisi. Isusu panapa tine malaptop akasiyana siyana and ese anoshanda sezvamuda kushanda. So mirai ndikupei Lenovo nayo motarisa kuti ndiwe muri kuda here. Harongedzai ndokuvimbai maichido vakatondudza yomwana wavo inoshanda. So laptop dzedu dzinouya dzine Windows already yakaexpertwa. Dzinenge dzine Microsoft Office. Dzinenge dzine also maantivirus esanenge aripo. Even makambani mahombe anotoshitenga kwatiri. Sazvo zvese zvese zvakarongeka. Thank you so much. Kondokumbira kwaemail yenyu so that izokutumira receipt. myallen@gmail.com. Okay. Atati yakweyo. Alright. So ndichakutumira in the next maybe 10 minutes. So makambani mazhinji anouya kuna ndizotenga. From even my individuals, because we supply almost every person. Okay. We are a technology company. So whatever we do, it's mainly technology. Even IT support, even on Dama printer. Maybe one of those printers, maybe my dissertation, we also have my printer. And maybe most of my presentations, this is a projector, a portable. Can no come back even my case some wallet mail. Alright. Yes. Okay, nak. Apa nak cakap? Macam mana tu virus? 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 Tichange ndakapeti munokwana. Tipaiwo gaba rake uku. Uku ndoko unondopuwa iwe gift. Fama tindi. Zvakanaka vana. Maita basi.